Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi era rimwe zuva tiri kuenderera kamberi nenhau yataikupai paya zuro tiri kuMount Darwin kupfunya nguo e, apo mhuri isiri kufara e, nemafiro ari kuita vanhu mumhuri iyoyo uyezve kamutondere kuti takakupai e, nhau e, ye mukadzi akafa e, achinzi aibuda misodzi e, iye akafa naizvozvo nhasi unoka e, tiri kuenderera mberi panhau iyoyo ka nhasi e, sekuru vobuditsa kuti guva remunhu iyeyuyu rakatotsipikwa E, ndonhau yatiinayo muzuva ranhasi e, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese katinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Makuva ndanyatsoona ndakarara mota umu akawandisa chaizvo zvekuti vanhu vari kungofa nenzira isiri kwayo zvine vari kukonzera. Ndosaka kushedzai kuti kufa kwacho kwemunhu ndosaka mauya sei. Ini ndabvunza vanhu pana vari kuramba naika ini ndakuita zvandinokwanisa ndizvoka ini handibate chikombo chemunhu handitore chikombo chemunhu tikatora chikombo chemunhu mangwana anotsvaga chimwe ogadzika futa atoza tagona munotengesa mombe dzenyu mokusafuma moisa apa Toti vanhu bate zvikwambo kana kana uchidza mwa zvikwambo vandakadzisa basa kubata zvikwambo vobata zvikwambo zvaizvo mm, anotsvaga zvinhu wewesa dambudziko hariperi nokuti havagone hanzi havagone nokuti munhu anotsvaga zvimwe zvikwambo ndozvaajaira saka ini nezvandinoda kuti ndiite nhaika because vanhu vari kuramba kuti havana kuromba havana mushonga asi vanenge vatiza anzi hana kutiza Sainda zvaachaita panapa naizvo kuti vanoita vanhu zvemishonga dzavo muchazoteera kwazvave kutabva mandinzwa here mese ndozvatiti pano hangauitiwe Muzukuru, dare remudzimu toda kuti tise tise totozvigadzira nhasi kwete mangwana. Naika. Eh, mhuri dziri kutambura asi muri chiremba. Panguva dzatoda kwenyu mune mati hondo dziri kuwandira ine muchirwiswa. Mudzimu wakaburitswa uyu makagadzwa makasimbiswa here kuti musimbi panyama yenyu Ndada kuroya zvishe basa. Ava ndikaona kukupindura nekuti vana chiremba vanogadzira haungazivi kuti vasimbisa here kana kwete. Mm. Eh, nekuti vakasiyana masimagadziriro mavanoita. Apo ndipo ndapindura. Ah, ndine urombo baba. Vana vese ava vatoponeswa nemi. Vese ava. Nedunhu rese rino vachitoponeswa nemi. Asi ndo zvine hondo izvozvo vanhu vatsvaka mfunge kuuraya. Chete. Tikasaitenderera tichitsvaga zvakawanda dare riripo ndekuti mudzimu ndokurwirwa vanhu vachibatira mishonga chivande kuchipfugama hakuna chiriko baba uku kutuka mudzimu yani varungu vakaenda bhaibheri kukura kuzotikona pfungwa kana kuzoti brainwasha pfungwa dzedu isu vanhu vatema ana nehemiya ana jacobo ndo midzimu yani yevarungu mandizwa isu vanhu vatema Saka titi matare kuti gadzirwe ripi? Aiwa ini handina chinondirwadza ende handina chindoramba hmm. asi kuti hondo dzacho dzamuri kuona dzanga dzakangonangana neni dzekuti unenge uchindotondekwa iye pane mudzimu ndopakuita hmm. zvakati ndiye ari kukonzeresa saka aiwa ndatenda kuti mauya kuzondochinura kuti kuda pane zvinenge zvakashata aiwa imi ndimi ah, mushonga hamuna mushonga wakatora wakaipa mushonga ndikuona kuti anzvimbo wakamutora hapana apa asi kuti vanhu vaida tokurera dzimu ripi iro chete asi ndo zvaitogadzira musha kuti utsige udzikame saka vakaipa vanhu vane zvikwambo zvaizvo vanoti tosvika kufumurwa ndipane dai. Aya pari kunzwa teteko. Ndisire mvura pamoto izvi zvinokasika. Pache zvangu. Eh. Pane moto here? Isira muchitini. Ndatenda. Izvi. Pamusoro. Mungaisa mvura mazuka gumi. Ndatenda. Mvura iri muraundi. Iri pai? Mukicheni muraundi. Muzukuru datokuripisa nezvawakaita izvi. Muchatogadzira matare kuti pachatofa munhu achiita zvekutsva nemoto apa. Zvekupisa ngoma. Eh, hapasi pera mazuva. Nevamwe wako makaita zvese zvinoda kuripisa. Izvo zvipinde mangwana. Muri muchakonzesa kufa kwevanhu vana. Zvonzi futi ichikwambo. Urombo. Mandizo. Aiwa mundiripise ndega. Ndati nevamwe vako. Nevamwe vako. Ndikutofamba navo. Pakutofa ndati pakutofa munhu pana achita zvekutsva nemunhu. Sekuru. Sekuru. Vatokubatsirai mese panapa. Eh eh. Sekuru. Eh. Kufa kwomunhu hakunakidzi. Munzwa sekuru. Kufa kwomunhu hakuite sei? Kune vanorwadziwa. Kuchizai vasingarwadziwi. Munzwa sekuru. Iwe ndakaenda kumberi muzukuru. Ndada kuripisa ndobva ndakurapai. Mandinzwa? Ndikukunzwa. Ai, ndaida kuripisa. Ndokurapai. Eh, mukati ndakuripisa. Ndakuripisai makapisa ngoma. Shona yati iwewe ndoda kukuripisa nevamwe vako. Hamuna kunzwa kuti Aiwa vambotanga kuti iwewe ndoda kukuripisa nevamwe vako. Musaite nharo. Muzukuru hapana mazuva apa pakufa munhu pana Kutozviziva sekuru kuti takadena hondo asi nokuda zvanga zviripo manje ka. Ndopatikazoti uyu mukoma wangu ndakati titore ngoma dzingaite zvekupisa. Aiwa musataure izvozvo. Seubvuma kubatsirwa, paunoda kubatsirwa chete. Zvakati. Eh, totoda kubatsira. Iwewe kuda Kubvunzwa chete kuripisa mukureberesa mukuita munamata. Uchaita ngozi apa muzukuru. Ko bhadhareka zvipere. Ripiswa zvipere mobva munyarara. Uchaita ngozi. Unoona kuti ndiwe Tazwa teteko. ngozi waipara nhasi ka inozotanga kunetsa mheno kana kuti papera kana 2 years 10 years 5 years Ndosaka mauya. kuti kutore matambudziko awanawo muzukuru asi unowanza kutoita ukasha maningi Nematambudziko ndinayo but zvinozoita saukasha ka. Mukuzviona bere. Ini ndakazogadzirisa ndosaka kuripisa nemumwe mapisa ngoma kuti titonhodze hondo Right, ndikupa. Asi kupfuura mazuva munhu achiita zvekutsva nemunhu unonzi zvekutsva kutofa nengoma dzakatsvaisa munobvuma here kuti munhu akafa uyu timutse ngozi yacho Zvifarira. Ngaimutsiwe. Hongu. tione vari kuramba kuti haisa hatina mushonga isu hatina chii Ngaimutsiwe. Tachatogadzira kugadzira chete kuti mufi muti akafa akatsamwa tichamumusa kuti ayo iwowe enda kune vanhu vadii chete atore mazuva Aiwa, tenda teteko. atore mazuva dambo chapera ndati muchapera muse kuti tosara tuvana zvonakidza here kugona apa tobva tatogadzira ngozi iyo totoimutsa muchiona mine mwacho kuti horaiti taifungiza kuti ndiyani uyu haaziri ho ndeuyu totangira ipapo kuti afa ka mai manje sopa kuti umwe futi pofa umwe futi unopera saka isi kuripa kumutsa ngozi ndandakatokwana pano ndandakakwana motopfupira matare toripa ngozi yacho saka kuti tiye tagadzira mudzimu uyu kuitira kuti chachipa chese chiremba anenge apo mwa magadzira kuti ada kuroya wese aha mungasvike vanhu here kuti anzi ndairoyiwa nevanhu chidai Mungasvike munhu? Ndatenda teteguru. Ndaida kuti semhuri iri pano yose izvinzirire nenzeve dzayo uye ziri kuzvinzwira kuti ichokwadi here kati munhu aita zvefeki. Ndatenda hangu teteguru. Izona kushanda kushandira pasina kushandira mahara. Uone. Kutorwa nezvikwambo. Kutambura mabasa achishanda mabasa achidabuka achipera mukarima hapana chinobuda. Kurima foyo unotengesa funa changa. Saka rega tizvigadzire. Kumba kwenyu ndekupi kwenyu? Ah, dzimwe dzangu dziri pamusoro apa. Kure zvakadii? Ah, pedyo kudarika chikoro ichi. Pedyo. Kumba penyu pakashama nai. Pano pacho pakashamawo futi. Kuti vese vaita mushonga yawo zvinongobatsira. Pano pazogadzirwa. Ayo ndotenda. Pagadzirwa musha penyu kuitira kuti vanokuroya vaya vaya vatembe kure. Aiwa. Ava nemishonga dzake kana zvidziva usiku apinde. Ndotenda. Aita nharo anobaiwa obva atofa. Mungavengwe nevanhu taura pana vaniswa chizivo mungavengwe vanhu nemudzimu ngazvigadzirwe vana vana vari kutambudzika muno musha musafiwe mandinzwa vana vari kufa makuwa harohwe saka muri kuenda ku Pane pandandoda kubvunza. Ndanzwa kuti pane munhu achatsvira mumba. E, panhau iyi munhu ari kutsva nemhosva yekuti yezviri kuitika pano here kana kuti achatsva wacho ndiye akakonzeresa rufu handisi kunyatsopanzwisisa ipapo. Munhu ari kutsva uyu zvine dare rekuti ngoma dzakapiswa, machira akapiswa, manyeso ndinzwa. Midzimu inenge ichiti muone kuti mutsvage kuti zvigadziriswe. Asi kune vane mishonga vanenge vachikuchidzira zvipi? Mudzimu ndione hondo chete apa. Kuti vanhu vatore mishonga dzadzikuurayani. Makahodha here mudzimu wacho nhai nhai muzukuru? Handina kuhodha ndakatogamuchirwa nasekuru. Makautenga kupi? Handizivi vari ndivo vanoziva vakavari unotaura vanoreva mashoko iwayo. Hauna kuita zvekutenga. Kunze kuti mutobatsiridzana. Zvakaitika baba vangu achiri mupenyu. Ndesi ashanda murori. Wakabata wega kunosekos akashevedzwa baba vangu ini. Kuti uyai muone zvaita mwana wenyu. Asi ukatsanangura wega hauna kuridzirwa ngoma kuti wabata pangoma kwete. Nokuti mudzimu unoonesesa ndo zvakarambwa nevanhu. Mudzimu unoonesesa zvakanyanya, unoonesa zvakavanzika. Saka ndo zvane matare. Machira okutanga akatengwa nababa wangu. Wakagona kupisa ngoma muzukuru, zvete tuye pano. Ini chipiwa mhosva. Eh, wakagona kupisa ngoma. Ndozvete zvako zvetuye pano. Zvikasada ripi? Makizoda sewo. Ndine ndikuda kuti ndibvunze. Ndiregerere kana pandine. Aiwa, gadzai zvenyu. Makasimuka. Ini ndikuda kubvunza mubvunzo wangu kuti tikuda kuziva chikuuraya vanhu. Ndochatunyatsa kuziva kuti chikuuraya vanhu chii. Zvikwambo zvandatsanangura. Zvikwambo zvandatsanangura. Saka kugadzira vanhu vari kuuraya vanhu vacheva. Zvibude pachena. Hayi ipapo togadzira. Ehe, zvikwambo. Ivo asekuru vacho havakwanise here kutudurira kuti ari kukonzeresa ane chikwambo ndini? Hapana hondo asekuru, hapana hondo, hapana hondo, hapana hondo. Umwe atiza kare kare panapa hapo. Asi anoenda kurufu. Asi asekuru ka pamusoro yasekuru. Ndimi tateguru ratidana. Sekutaura kwamukuita kuti kupisa kwandakaita ngoma ndokwaita kuti muuye nai plot ngoma dzandisina kupisiwa pamwe maisatouya tafamba saka zvekutaura mukomawo eh, paifanira kupunzwa munhu sekuru pakatodarika vanhu vanga vakatsanga saka ipopa tatoudzana tarume vaenzi vauya toda kuita zvinhu zvedu murunyararo pasina mhirizhonga seyakaitika paipai murunyararo saka muroyi aifanira kubuda pachena apa pasina ari kubvisa munhu kana kuita munhu aiwa vazukuru vangu matambura machema misodzi eh, ndiri kuona kuerera mumatama nhengi ndiyakukonzeresa nhengi eh, nanhengi ndoanehapana hapana anohwisiwa asi kuri maita basa itai basa ini ndati ndiri kumutsa munhu akafa unozonzwa here chete chete chitangira ipapo maizondiswa ndisangore pana. Manyazwa here mizasangura pano. Tida kumusa munhu akafa. Kuzvinzwa tikuzvinzwa sekuzoziva maenda. Ayo mirai tinokonesana. Kuzvinzwa tikuzvinzwa. Takazombonyepewa naChiyokoto futi. Kuti haa zvandaita izvi muchagara zvakanaka. Vanhu ndopakutowedzera kufa kwacho. Mombe dzakaenda. Mombe dzakaenda. Aiwa ka. Indauya pano ka. Achiyokota kaya panapa. Indotogadzira mawiro andaita iwaya. Nhaika. Atore kana mwedzi anotaura izvi. Motoziva zviri kuitika. Chete. Chero muchembere wangu akanzi adonha kuground vanhu vakati kune munhu adonha kuground ndakaenda kunoona inini munhu andiona ari amai vangu anditaura kuti ndamai vangu adonha kuground haasi muroyi here muroyi noti isu titori panapa titori nematambudziko akatowanda anditi hapana patinovhikira chinhu chinenge chichiparadza vanhu mumusha anditi kana chakaipa chakaipa hapana patinochinongedza kuti chakaipa chakanaka anditi nokuti nditoriwo padambudziko ndinotobatsirwawo eh. Tinoda kutogadzira zvangu chimana zvinhu vari vari kufa tomisa kufa kwevanhu gadzirai chete toda kumisa kufa kwevanhu munobuda pachena munotangira ipapo motanga kubvunzana mega muchipisana mega isu zvatiri ipapo Pamusoro sekuru. Tate. Eh, hongu. Kugadzira kunogadzirwa handiti. Munhu anenge atiza sekuziva kwandinoita imi muri kutaura neni takasiyana ini ndiri kutaura panyama. Handiti. Hakuna eh, tateguru anotadza kugadzira nyangwe munhu ari kuBritain. Handiti kutiza e inzira yenyama asi mweya hauna kuita sei unodanwa ukauya papi panapa bozi vamwe panapa kuuya panapa is not easy nyaya hombe yatiri kuda isusu hongu mudzimu ungagadzirwa asi nyaya hombe tiri kuda kuti iri iyi nyaya iri kuitika ipere tozoenda way forward yapera tikaramba tichitaura chimwe chinhu kana zvichiitwa nhasi kuti zvogadzirwa nhasi zvobva zvatoitika nhasi toona nemaziso edu bcause tikaenda kwatinenge taenda tinovharirwa futi muroyi ane maways akawanda anogona kusvika uko kuroad uko wobora mwena wobudira mumba muno tozviziva ini ndiri mwana mudiki but ndozviziva kutaura kwandiri kuita kana mandicherechedza matondiona pandiri Nenzira yangu yandiri kufamba mukutoiona. Apa titeze apa. Nekuvharwa vharwa ikoko. Muroyi ane way dzakawanda imimi mauya kuti sekuru vauya neway kutoshinga kuti sekuru ane basa rake sekuru vauya neway sekuru vauya neway iyi right vashandisa iyi ini ndakushandisawo iyi iyi tozviziva zvese izvozvo izvozvo muroyi ane maways akawanda ende muroyi muprofita mukuru in'anga hombe Right. Ah, ini nditaurawo sekuru pamusoro. Ini mubvunzo wangu uripo pakuti ndivo here chete ndaona muchitaura nemazita handi ndizvo ndivo here chete varimo mukati merudzi rwedu wamavona ivavo chete vari kukonzeresa matambudziko mukati menzvimbo ino yekumusha kwedu ino ndivo voga chete kana kuti pane vamwe kana chirakatwa mutorwa chirakatwani achicontributa mukati mefamily yedu it's an cause trouble munhu iyeyo ngatimbomudanirwai namazita ndosaka tati ngatimbodanirwai mazita acho handiti ka Chero vasipo chero varipo handi ndizvo sezvamuri kungoita izvozvo motaura kuti zvakati nezvakati nezvakati kana asingakwanisike kana kana musingakwanise kududzira mazita tiudze zviratidzo zvinoratidza kuti ndinhingi tinoziva kuti uyu anoita nezvakati uyu anoita nezvakati uyu anoita nezvakati handika pane munhu akadai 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 tobva tatomuziva chero mukarega kutaura nezita handika Ndivo here chete vari kukonzeresa matambudziko vane mishonga iri kukonzeresa matambudziko mukati mefamily yedu ngavataurwe vanhu vavo. Eh, ana musara pana vangani ana baba ana musara pavana eh, vabereki ana musara pavana vangani ana baba ana musara pavana mm. vaviri vaviri oh. Muchembera tizawo. Ndizvo. Hapana. Ndatopedza. Ndozvaona. Tore ese tina. Ndatopedza. Ndozvaona. Ndibvunze. Ko ko apa panhingi patataura kuti hakunawo here vamwe vatogwa kana vamwewo varipo vari kukonzesawo dambudziko? Idzan'anga ka idzi dzinotengwa nemari. Mutsvaka mishonga yekurashi. Akonzeresa ndiye anoonekwa kuti aenda kutora chi vabereka kumusana. Eh, kana kuti iye wowanda kuseri kwemunhu upi watora wowanda kudai kuti iwe tungamiri iwe paunonengera unoona uyu mutoro. Pane panoda kunyatsa kunzwisisa. Zvimwe zvacho ndakaona nemaziso. Pamwe ndakatadza kuona. Ndanzwa muchitaura kuti kuguva kwakatotsirikwa. Toda kuziva munhu uyu kuti akatsirika ndodzinza here kana nhasi. Ndiwe dzinza ndiwe chikadzi. Pane akatomuona futi. Akaita fanira karwa nerima. Hameno kuti. Akatomuona. Isu taitoti bute tanga katsungiriwa pakapfekwa Zvese so. madhiri acho payakaitika nokutambidzana kwese ndakazviona. Munhu wechikadzi. Munhu wechikadzi. Anga katsungirira pakapfekwa so. Ndobva apfudura. Ndobva ini ndatofunza kuti ifoja. Ndakanga ndikatomutarisa kuti pamwe achafemba. Ndobva apfudura bvanokula bvati pasi wa. Takatomuona nemaziso yanga. Isu tati toda kumisa kufa kwevanhu pamusha pana panai. Musoro iyi. Ndoda kuti ndimbobvunzawo. Ini ndakarota hope ini. Hope dzandakarota ndakarota tsvimbo tema. Ndambobvunza kuti tsvimbo iyi ine chekuita nei? Iripi? Uye tsvimbo iyi haa pandakairotera zvinoramba zvichidzoka. Ya ipapo apo takudzokera kumashure mabvunza hazvina kuipa naika. Tatsanangura ndikati baba vane mudzimu ndizvo musha muno mune mudzimu. Machira akaraswa mamune chipo nhema here baba? Saka zvinofanira kudzoka zvogadzira. Munozwisisa here? Asi makuti haasi kudza mudzimu izvi isusu hasi kuzvinzwa toti tise zvekuti tione munhu. Apozi tsvimbo inoramba ichinetsa ndokuramba ichiona Zvino vanhu vacho nenharo pano. Saka ndokubvunza Nenharo. tsvimbo iyi iripi? Ndikangofamba kudai ikangodai ndogona kutoona kana chimwe chichikuitika kumberi kwangu. Kana Jesu chaiche paakarova Thomas akaramba kuti Jesu wamuka. Saka ini handifanira kungoti eh eh bhozi handisirema. Handifanira kutendera nyangwe imi mune simba rakaita sei handifanira kutendera kuti eh ndizvo hazviite. Bhozi ndikutotambudzika pandiri kutaura kwandiri kuita ikoko no. Izwi randiri kutaura naro iri kutotambudzika ikoko. Imbonzwa hondo kana achapedze Tsvimbo ine chekuita iyi nemachira akarasa. Handisi kuiramba. Vabvunze kuti wakabirwa kangana. Vabvunze kuti wakabirwa kangana. Zvakabirwa. Mamusina mashopu here baba? Ndinayo. Handimubvunze bhozi iye ndagara naye. Ndikubvunza iwewe. Vanogara vese vava vanhu ivavo. Bhozi ini mukaona iye mazoona inini ndinotokontrolwa naiyeyi. Nyangwe ndiri kupi kupi handitotaura kuti mudhara siya siya izvi ita izvi. Ngati ndisati ndanamata. Kumbira mutaurisi. Ndapuwa dziri hope. Tiri pakirawa. Pasangano randopinda. Saka mumwe nomumwe anga achibvisa chipo kudai. Ndobva ndanzi chibvisa chipo. Zvandaita ndozvokuti ndazoona ndabata sikiri. Sikiri iyi ndakusikira kudai. Yaita vanhu vakawanda. Vamwe vangu vachiita zvokudzura kudai. Ndobva ndati ha chirudzii vamwe vari kukanda zvipo ini ndini ndinozopiwa sikiri ndaita sei. Saka ndamuka ndichinamata. Ndapedza kunamata ava vatozosvika pakutofa. Zvavaita zvacho hazvina kutondifadza. Saka ndaita sokuti hamheno zvazvichida kuita ndobva ndavarova neruoko ndobva vangoti zii. Pandapedza kunamata ndopavatanga vachiti ah ndarohwa nomusoro asi iko zvino wakuita sezviri nani. Ndobva tapedza. Munun'una wangu anga achida kuinda nokuti kumba kwake hakuna munhu. Kune vana vechikoro murume anenge ari kubasa. Ndobva vataudzana taudzana ndikati ah ini zvamakuita handikudzirane nazvo. Ndobva ndavatsiura. Saka ava panguva dzavangu vachida kunodana munun'una uyu kuti. tiite zvatakaudzwa kuti zviitike vabva futi varovera pabva pandokudonha futi ndobva ndati saka moda kuzama kuita sei ndazama kuti ndivabate bate ndambotopera simba ndobva ndangoramba ndakatobata ndichinamata nechemwoyo ndopavati ndatokuvara chinonetsa ndochokuti vamwe unoti kana mukataura chunhu motohaka regai kuhaka siyanai nezvinhu izvi unopedza ndimwari unopedza zvose saka handizi kuti zvanga zvichidudzira kuti kudii pamusoro pehuswa ini ndobva kumozambique varisikira apa sikiri chiiko zviya jeko matare enyaya yekureva kuti andi makafanirwa nokucheka uswa eh, kureva kuti uya kwataita mapiwa matare nai pamwe ndinozivi anoenda kumasowe anoenda kuchechi ndinoenda kuchechi asi haisi masowe kureva kuti mapiwa matare kucheka uswa kureva kuti kubvisa zvakaipa nai zvakakomberedza mushoko Zvakaipa. Hondo dzatikurarwa nadzo nhasi. Ava ndovadonha. Ava. Ava ndovadonha ka. Ava vazodonha matosvika makusvika. Ava oh. ndovadonha usiku kumatu ndokuzodonha kuma4 makuseni. Eh, ndofunga mazvinzwira zvatora nzvimbo muzuva ranhasi mangwana kanhau iri kuenderera mberi eya haisati yapera ichiri kure nekupera nekuti nhau yacho zienda nakuenda andrew neshamba ndozita rangu ngatisanganei mangwana tichikupai chikamu chinotevera asi don't forget to subscribe to drumas media drumas media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga